Ah, yes kan baby uri seiko? Ah, nei baba, bebe ndiani? Ah, sorry. Paputsika. Ndachidoti yes kan mwanasikana. Ah, oh, I'm okay. Eh, inzwa kaka ka short short issue kangu kaka diki diki kandinako panapa. Ndikei. Eh, ndine nyaya yangu refu but nyaya yangu manje inoda ndiri pedyo. Eh, ndokumbira kugara pa next pako. I don't think zvinoita. I have my boyfriend. Ah, usandidaro ukuona kuti I, I, I talk to my you a, a short time ndondadzoka pasiti panapa mira ndongoya kan please. Alright, uya kwacho. Chitaura nyaya yenyu yamafambira. Inzwaka hanzi unoziva kuti even kana shiri chaidzo dzinofamba dziri two inini pandakuona hangu ndakagara apa pamba pacho ndambobatwa nehope but haa nyaya yangu inini chokwadi yandafambira panapa ka inini haa ndapinyirwa you are like a gold my otherwise those are shining to the bright so haa iwewe ka i love my you because haa i feel something pauri pandakuona so Hede, asi mukubva kugrade 1 kunodzidziswa chirungu kani? Ah, ko indava wadaro nhaiwe chimoko? Pane zvinhu zvamataura ka mataura zero. Wangu kana wakusaiza vamwe vanhu uchidaro ka you are not impressing the love of the hearting that is hearting my you because zvinhu zvacho hazvimake sense so let me, let me sing my you a song kana yaJustin Bieber yekuti ghost so ah, my ghost is you. Ah, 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 ah. Ndeipi iri kuitika panapa ye yandidi uiona manje baby wakagara naye ndiani ye ndati ndiudze ichokwadi zvenyu musahwande kana kunyepa nhasi ndorowa munhu. Psycho.